We kudada, mukoma kipo man, D20, ayo elder GR. Everybody go, andi shandisa zutoma, dino shandisa zutula pakugeza, andi chode wata ndoda mvura, kana ukandi uza kuwa ndoko na kudura, kana ndikasima chinu ndino panda chura. Andi shandisa pungwa pakufunga kwangu, ndo shandisa funga kwangu, kana ndakumbu kandi nombo itazwe kwangu, chekumbo rumashangu, ndo shirangwa zangu, ndinengenda toshikirwa nisha. Andi shandisa ukasha, dino shandisa asha, ndikasudena ndo shupusha, ndinechi wereche osha, kumba ndo seva nekuka, ende kujeni kwedu tinoka, dinekuwe kushirangwa. 25 years in the woman core, but she no di neta muka kandino yangwa. And if I reach my beach, kanandiri pade bati kubawa maure dino mada. She uno changu chaka stroka, but you can't tisunza tone, ga easy dino tamba. Chero kashikanda broka, this is na mari uka titenga, ga easy dino tenga. But in this one, I'm a chitatarika, kunge tataniki ikufunduka COVID. Nikati shiko ish, desi piko ish, bavazo di pepunda pandeta chike safe. Nikati chora kwesa mani uise musheref, vaso niti chef. Anzi uri muref, bati chandi shoka ndeche kutora mbaba chisasa kuti unenge libo katiki kagafu. Shanzi uri kukwa atanti kati shikanzi bako mani pana kwiri zira brugu. Dikati o shikanzi asi ndimive shijuku, dikati e shikanzi pana ewe unenge suku. Ndazoti shikanzi manje ngozi ururufu, dikati dedi shikanzi uringi rosi kanormunu. Tem dead, dikati manja zisi redi suku, shiri red. Wasongo ts, ndazongo vati stop it, shiri empty unge baketi, batu tap unge yuleti vanu ava impiti. Dova unesa witi inzwa ndino rira nenti mishakara manjitindi uchanza vakuti chiko ichi vamwe vachati andi iti mira kuti secret pani chava singanzwisisi kipo chimbo fila vesi baba vazvibata kuti andivunduke marata inzwa ichi chakabaka ingoli tikitaka like jigas michanda mister but chiri kuma turn off mister me already turn up na kipo ndine zilingo dj michanda off ndine gani saka hands up ndova siya vari hang up regani kwa shipeta ati dini wacho ashitanga shekudira sakare gendi ngori zanza dd shema shiripiti hii apa pano fiwa dinova kila mister sita vacha torisia ende musandi chikira muno shisia kuti ndoita shamu singa mbufungira shanzi ikompetition here ndikata is shikanzi chi ndikati kuto seta pace but tinoda kutanga tenda kuri yes cause apana kuchipa apa enormous true life studios.